Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa ne munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Hanzi mushure mekunge mabiwa patsakatika 9.2 million United States dollars yaifanirwa kunzi igadzirise malaiti emumugwagwa reguta reHarare nemarobots pamusangano weSADC. Town clerk Chisango, engineer Hosaya Chisango vakamba vabatwa mva vakandwa museri. Vakandwa kuseri pakatanga kuitwa ma-investigations. Paitwa ma-investigation kudaro Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAC yakazobudawo nehumwe humbowo huripo futi kuti hanzi kanzuru reguta reHarare, city of Harare, yakashandisa 11 million United States dollars kuita MaWorkshops. Mawana 11 million. Mari dzatiri kutaura idzi asi ma $11 hatinokweretesana kana ma 1.1 kana ma 11,000 rands atinotambidzana tichikweretesana. Ayo tikutaura 11 million US dollars pa 7 months, not kuti pagore, pa 7 months. Kutanga kwegore rino iri kubva muna January kusvika pa 7 months pakashandiswa 11 million United States dollars kuita MaWorkshops. Pane kwatiri kuendereka nazvo nezvidaiso 9.2 yakabaya, 11 million yakabaya, vakomana vembudzi vakabaya neimwe mari. Ndodzishoma dzatiri kuziva idzi, ko dzatisiri kuziva. Ndo pave patikutaura kuti wori hausi kupera ende wori uri kupfuurira mberi, ende mari dzacho dzavari kutaura vakomana ava hadzisi nyaya dzekutamba nadzo, hadzisi mari dzekutamba nadzo. Ndo nyaya yandiri kuda kufamba nayo zvamanje manje handitika. So ndisandapinda munyaya yangu ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo idzo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Toita sei tinodzifambira dzese nyaya, hatina kana chatinovhunduka, hatina chatinotya handitika. Ndibate panamba idzodzo handitika. Right, gwenzi ranetsa zvamanje manje, gwenzi riri kutora mari, gwenzi riri kurapa, gwenzi riri kushanda, gwenzi riri kubatsira vanhu, igwenzi rephytomed. Gwenzi rephytomed iro ndo gwenzi riri kuita basa zvamanje manje, ndo gwenzi riri kurapa, ndo gwenzi riri kushanda, ndo gwenzi raunofanira kugara naro mumba. Saka ukaita musoro usingapore uyawe, ukaita musana, ukaita mudumbu, ukaita chipi chirwere chawafunga nezvacho, bata namba idzo. Kana uri muSouth Africa, bata Koni na Fochi. Kana uri kuHarare kuZimbabwe, bata namba idzo dzakanzi Nyari idzo. Nyari ndiye munhu wacho ari kuita zvinhu pazimba handitika. Kana uri diaspora futi, kana uri kune dzimwe nyika, unobata vasikana ava, vanokurongera, vanokuudza, vanenge vane madistributors avo avanawo kunyika idzodzo handitika. Zvinhu zvako zvoita sei? Zvinhu zvako zvoenderera mberi, zvinhu zvako zvoita sei? Zvorongeka handitika. Ndinogara ndichitaura kuti munhu kana une bhindauko rako rauri kuita, aiwa kambani inofanira kugara yakaita sei? Yakarejistwa. Kambani inofanira kugara ine mapepa akaita sei? Mapepa akakwana. Ndo patiri kutaura ipo kuti register kambani. Bata Owen panhamba idzo dziri pasi apo. Womutaurira kuti Owen, tabva nekuna DJ Holly vari kutaura ivo kuti iwewe ndiwe munhu unokwanisa kutoti registera kambani. Wati registera kambani, waita sei? Wotivhurira an FNB bank account. Zvinhu zvako zvakuita sei? Zvakuendeka. Waugarawo nemari waugarawo nemari mubhengi, waugara nemari muaccount handitika. Right, saka zvamanje manje ndoda kuti tipinde muvidhio
renyaya iyi yanga ndichitaura iyi yekubiwa kwe 11 million yakashandiswa nekanzuru 11 million yakashandiswa nekanzuru yeCity of Harare vachiita maworkshop aya akaitwa pa7 months. Pakashata baba, pakashata. Rega tipinde munyaya iyi tinzwe zvizere. Apana imwe nyaya next. It's okay. In other news, it has been disclosed that Harare city councillors have spent over 11 million US dollars on workshops and seminars in the first 7 months of 2024. This information came to light during a commission of inquiry into the council's affairs, where incarcerated Harare town clerk engineer Hosea Chisango testified about the misuse of funds. Chisango, who is currently on remand over separate streets allied deal, reviewed that councillors insisted on holding weekly workshops despite the city's financial struggles. The town clerk stated that he was frequently overruled by councillors who pressured him into approving these expenditures. He highlighted that the number of councillors had increased from 46 to 59, further driving up costs. Chisango called for external regulations of council's operations to curb such misuse of funds, noting that councillors had assumed excessive executive powers and interfered in city management and tender processes. So, and my comments it seems like city council seems to be prioritizing workshops over essential services such as clean water provision, garbage collection, and road maintenance. Mara asikutakura but kutaura zve $11 million ekunziri kudyiwa kuma-workshops. Right, before tisatanzwa ma-comments evakomana ava nyaya mainzwa kuti 11 million yakashandiswa pa7 months vachiita ma-weekly workshop. But on a normal day, on a normal organization, in a normal organization, kana tichinzi tiri kuita workshop, tingade mari. I remember I used to work in my organizations. Unozwa kuti 1000 US chaiyo maitoita workshop kana a 2-day workshop muchitopiwa ma20 dombi per diem chichichi zvinhu zvotofaya chikafu chotoodwa motodya zvese. Handizoziva kuti vakuru havaipananawo mari dzakawanda sei kuzosvika pakushandisa 11 million United States dollars. Rega tinzwe ma-comments evakomana vachitaura kuti imvura here yavainwa yaidhura kusvika ipapo. Amen. Let me know what you think in comment section kuti pane kwatiri kuenda here senyika kana tichimisuse mafunds enyika to this extent to use 11 million over 7 months. Mamvura hakuna kumaraina haisi kubuda papombi, inobuda ka1 pamwedzi kana ka1 pasvondo. Mabhini haasi kutakurwa, masewage akangozara arungoputika haasi kumaintainwa. Ma1 apo kanzuru ndo painoswera ichitsomana nemavhenda mutaundi, ndo painoswera ichinetsana nanahwindi makombi drivers vachinetsana nevakomana vemushikashika. Amenoti hapana here rimwe basa rekuti kanzuru redu ingaite riri nani voregedza kuabuse mafunds aya. And the reason yapiwa nemukuru na engineer mainzwa omega hanzi vanhu vaindipusha kuti ndi approve mafunds aya. Hanzi ndaipushwa. Vakashata. Rega tinzwe ma-comments evakomana. What do you guys think? 11 million. Workshop anenge aita sei? Workshop tinombo-discussa kuti tichata sei workshop kunenge kufundiswa zvimwe zvakangosiyana siyana. Ma-discussions, ma-debates anenge achingoitwawo. Saka ndo mari dzeminara water nechichi. Idzodzo. Ende kunospendwa 11 million. 11 million US. Aba nini pagate pale bindi risi kutakuru. Mvura haisi kubuda. Pakashata. Vachita vana zvikwanisiro but kunzi $11 million. I don't know guys. Avana zvikwanisiro isi kuti havana marori anotakura. Akana asipo kandi 11 million iripo. Aya kana yachitonza yakatoitiswa workshop ka. Apa isina.
Saka Kurota isisipo munhu level. wese ngaati but yanga iripo. munhu unotongonorasa marara ako wega finish Komvura. hapasitorina mari hapasisina Kopa mvura toita sei? Zvawo. Mutown kuti ufambe mutown marara anenge but vari kunzi 11 million yakangoskwandwa just like that. hanzi nacomic elder munhu ngaakondorasa marara ake ega ameno ndo zvacho here ndo patasvika here kuti munhu nemunhu angozvionerawo marara ake but kana uchinonomarasa unonomarasa kupi ndo pacho paunozopedzisira wakuona kuseri kwemaraini kwakuye kwazara zigomo remarara handitika saka ameno kuti muri kuzvionawo sei isa comment yako mucomment section utaura kuti unozviona sei 11 million yakatsakatika pa7 months 11 ngatitosiyane nayo Mari idzi anenge achidzinyora ndiani munhu iye ndiye akutikanganisira. Auda ungoti kwidzo bibi nei. Aiwa uyu kaatoma wana ari parimandi mukomana akutaura kakubvunzwa kunzi kushamari. Akatainda ipo wapressure. How can you wake up in the morning on headline nekunzi pakashandiswa 11 million workshop? Yes. Umpana ngane moyo. Uyarako. Yeah. Moyo chayo. wei mani Orwarere. Unoreceiver such ndina news moyoni andirwarire moyo uri muindrive. nyangwe ndapenda takarwara nemoyo Zati chitendero. friends ndine moyo Moyo. anoona zvazvongoti ada kufarirwa like kuda kufarirwa neaudience vangonzi vanogona kundichengeta kana toanda sei andana moyo andinawo Utori right you say. andana moyo andinawo But 11 hayo. Ameno pamwe atiziye oza zvinhu But kana. you know what? In terms of section 119 of point 1 of Electoral Act, one of the duties of the councillor is to make sure ratepayers get value for their money. You know, council charges for refuse collection, yet they do not collect the rubbish and everything. It's not fair. It's not fair. To be very honest, you councillors, please make sure kuti mawadi yenyu Tibatsire. but I think apa kuti titopindura zvinhu zvingameke sense apa panyaya ye11 million ika yeah ndezvekuti pamwe dai yakauya yakanzi right pamwe location iyi yenyu 1 million tengai kana lori renyu muzviitirani taikwanisa kungopa so makwenzi chaiwa hatisi takazodai but kana yakatoenda Exactly. akatoende padimwe nyaya Hakuna mari inodzoka. Pane paina zvombonetsaka. Because kana dziri mvura dzaye dzakatomwiwa hapasi. akadonimwewa Pane yakashaka yanga iri mari 13. 15 15 billion zvakatongoenda ine zvakatongoendwa Ende zvakadai hapasisina. Saka kuti chakubvunza mari dzakaenda idzi. Ngatuta asaka mari. plus isu tiri kunyanyodefenda mari imbori yani dedu mataxpayers is taxpayers money tiri kubhadhara marates Kwandipeka yangu ipa. unga angodzoserwa kana munadzora yaga riri ombobatawo kana yachidzoka ma80,000 akava 80,000 Tichikura isusu taitoza mabhini aitakurwa. But pamwe nyaya kuti zvazochinja hazvo because kwaiuya matractors. yes Ndo aitakura mabhini chichi. Pamwe nyaya kuti pakazoya marori apo. Marori ndo mashoma. Kune mangani? tractor aitakura marara kupiko Pamwe wamusina li. kwemura kune marara adzikabira kune marara kutobvunzaka amana musadaro amana musadaro all right guys it's okay right zvongonaita zvaizvo as a joke matauriro ari kuitwa nyaya iyi nevakomana ava nditi but on a serious note chaizvo pasina kana kuti chika hurumende yatiregerera kanzuru yatiregerera kusvika pakuti 11 million inoshayikwa yotsakatika nenyaya yekunzi maworkshops acho chakadzidzwa chacho kana kuti chakagadziriswa dai zviri kunzi vakashandisa 11 million vakazowana investment ye22 kana ye30 million zviri nani kuitira kuti guta redu riende kumberi richene but ingori mari yakatsakatika 11 million plus 9.2 now we are looking at 20.2 million yangotsakatika pa7 months vakomana vembudzi wane yavo yavakarovawo zheti zvichingoendawo zvakadaro angowana mukana wekuba ari kungoita sei ari kungoba ari ipapo handiziva hangu kuti pane kwatiri kuzoenda here kana kuti pane kwatichasvika here senyika nekuti aya mawana aya mawani chaiwo handitika siya comment mucomment section wotaura kuti unozvionawo sei unofungawo sei nenyaya yakadai so mawani as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tiri kuti it's bye for now ngarisangane muchini muvidhio rinoteera